anyara Simona weminana Vishini bakuti Tinoti kamana Saka Chidu chimuneza mana Chaman Tinote shika uya Chidu tinosera mnani Chaman Kona kusura Abana kena kutana Abana matitosi machani Ana mititora nene kuti kuno kore tikisa Saka na buka na kwela darana Asi kapa Asi Yati tinokuna Saka Asana kuja anyara Matambo zikwe jika ino Take akangawara Wano kivisa mawezi Asi pamwe pato tenge tichitoro nikuwa Tichichiwa ne echi Kwa wana waka peka kemenzi Sima kuti mkati mle mapanga ne mafesi Wano kuyengira mwenyezi Asi mengi wapo arba kati mle mafrenzi Tichitanga kushika kuma enzi Nama utipena Achema misozi Atingatate kuchema isusu takapunyaira Chumira ngirosi Asititipende nenyasha Nekuti nerera uno ziriri Vanotenga mbuzi chinamo chavomezi Kuloropa redu asi iya varipezi Ati rinotambira senzimeze chirezi Vanatoti kuticheka nemabhezi Vaiskapa pozi Asi vanhu venyu vakaramba vakatunga vatishingirira Vachitsikwa konzi Asi vengoziva kuti vachatongodya vachidikitira Ndoda kuziva pachapu Zuva rekuti tichakurukura nyaya dzese nekuti vana vedu isusu mtitiona tikugunun'una zororo tanyeta kupinda mabororo saka ndati ini ndoziziva kuti one day inini ndichamupa mawedzi ava vaitonditi ndine esi asi mubindu wako unomboziva anowanikwa pakati pemafrenzi tichitanga kusvika kumaenzi apa akufa kana akufenda utini tichinge takayenda machiona chikapai chemende kunzu kukukukuruku kunzu mukunzu wemukunzu ritimu rinobatwa ngunzu segonzo vaitopira mafufu aiwa taivhura dhafu pamusoro pacho tinotsopa hafu vapfeka navafende ibwene chikapai chemende ukaona nhendende pamwechete nemhendembe uchaona kuti hwereshende ramire mberi pemalegende amhenoporisi sajende vangatoda kuti pese nesemende tikati aiwa atingosarende yeman Olane Giro zeundo Chibeti yakuti mofa ya muu